Nyika yose yakashamisika ichiona kuti aiwa the last politburo meeting yakachewa nemutungamiri wenyika vachiona kuti aiwa maseats akanga ari empty, maseats akanga akatarisirwa ndo pachange pakagara madeputies vp aiwa Kembo Mohadi pamwe chete naConstantino Chiwenga vachiona maempty seats. Vanhu vakataura zvakasiyana siyana pamusoro pemaempty seats aya kuti aiwa why is it vakomana vakasnaba vasi vaindepi mawhereabouts avo akamira sei. Saka mina mashoko atona kuti aiwa the vice president Constantino Chiwenga vanosipota kuindia nobva subscribe like what on the bell icon tichipinda pano pamuzimu ai vanoposta these pictures amuri kuona mudanyora chiti VP Chiwenga flew on official visit to India is not at all in hiding. Ndo mashoko anomudatira pana vachiti aiwa VP Chiwenga aiwa havasi kuhwanda. Vanhu pane mashoko akafamba achitendera achiti aiwa general vanenge vazohwanda manje nokuda kwematensions ari kuita aiwa mubato ravo. Pana pavanenge vachiposta kamapictures amuri kuona vachiti aiwa atoenda for a business trip. Vamwe vanobvunza vachiti aiwa ibusiness trip here yekuti angaenda nemukadzi, but izvozvo we don't know, but ndo mashoko anouya panapa achitaurwa navakomana vezimbabwe vachiti he is not at all in hiding, vachiti aiwa mukomana panguva ino ariko zvake kuindia ndo nhau dzari kufambira idzi. Motise mafungiro enyu kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa muchiona kuti matensions ari kunyanya kuitika nekufungirana zvamuri kuona nyangwe nemaleaders nyangwe nemutungamiri wenyika akatoadresa achiti aiwa vakomana vese vanenge vachiexposa aiwa mainternal affairs emubato vakomana ivo vangobatwa chete vanenge vazvipinza zvavo mahwani. Tidze mafungiro enyu, pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.